baba vatenseni baba vatenseni kuripwa kuzvigarira 2018 gore rakakosha 2018 gore rokuchinja zvunhu 2018 kuti munhu aone kuti uri ani matinetsa pa social media muchitaura ningipfe muchipa mareasons enyaka kora asi zvatiri kuda takuda moyo wechizimbabwenzi taneta kudya sadza nemachangs chichinonzi machangs nyika yedu yakanga yakakosha we are talking of our Zimbabwe yanga ichigona ichirima cotton ichiita first grade nhumbi asi tava nembiri yemabhero kita mbiri yemabhero mbiri yokupuwa ma NGO achiuya chipuwa chikafu mbiri yekuti sabhuku vakutenga mota nokudhizikwa kuti vakupe ichibagwe please ndiri kutaura kuti your ex will mean a lot munune ngari an MP for 15 years anouya achikambena for this achikuda same thing kuti no aiwa inisuka tokwakira irodhi tokwakira migwagwa tokuitira idzimba ko 15 years dzapfuura it ko 38 years dzatikutaura nezvadzo chii chaiitika this July umwe noumwe pachako andikuudzikwa kuvhotera undiudzikwa kuvhotera your action ichaonekwa musi umwe chete maresults achabuda kuipa kwazvo kana kunaka kwazvo tiri kuda our new Zimbabwe our good Zimbabwe back Zimbabwe yatinoziva ichinzi food basket to southern area tiri kuda zvichegwa zvirikurohwa black market zvibude pachena tiri kuda kuti display on international level zvese tinozviziva but nyika yedu chaachiseko zvakutonyadzisa kuti ndiri muZimbabwe nokuda kwewrong vote yatinogona kupa hende tine positive mind yekuti tine free and fair election.